How are you, family? My name is Eddie, the Power Out at Ziva Nation. So, family, kana uri munyuwani, please don't forget to subscribe, comment, like, and share. Kuitira zvinyuwani zvinoya zvinobikwa nemukomana semukomana anobika brand new thing. So, nhasi family, ndiri pakumhanya, ndinoda vanhu vanoti manyei. So, nhasi tempo yedu iri pa 112. So, toya panapa 112. 112 yedu iri panapa. Then toya panapa toti okay. Toti plus. Tati plus toya pakanzi purity. Then toya pakanzi purity vomkhaya. Toya panapa pakanzi presets. Then toti presets. Then tati presets toya panapa up. Then ningo testa. Then wadaro way up. Then way up and up. Donza chinu chako choya panapa. Then way up. Then way up. Then play. Then way up and up. What okay? Omaka is what control B. Then way up. Opedza zvibata up. Onde zvienzanisa nechinechi. Then what control ubaya chekudzika kuzasi che keyboard yako. Then wodzisa kudzasi. Then wo play. Then wadaro woya kuti okay. Then woya panapa. Then woya purity again. Then what purity again? Woya panapa presets. Then what presets? Woya panapa pamsoro what okay. Then woya panapa. Then wakulea mangwimbi yakwa ndiro. Then wangolea izvi kumsoro zvekuzasi unenge wadini unenge wasiya. Then woya up womark up. Then woya up. Then wodai wopedza woya panapa. Then play. Then wadaro woya up. Then woya panapa woti heads. Ways up heads. Then right click. Then what right click for each step. Then no play. Then wadaro woya panapa panechi foot what okay. What 1 2 3 4 5 6 7 8. Then play. Then wodzora volume panapa yo Samuel kule. Then wadaro woya up what okay. Then what kicks. Then wotora iriri opika ways up. Then woya panapa what right click 808. Right click copy. Right click paste. Play. Then woya up what okay up. Then woya up. Then wotora it ways up. Then 1 2 3 4. Then what double click which is up. Then wodzora bichan. Then play. Then wadaro woya about okay. Then what okay tombo ya pachi zvimbira bozi indiriwe mbira unoziya. Then okay up. Way up. Then way up. Then way up and up.
then way up, up, then mbira. Then wadaro way up plus, then up, way up and up, then takuchidini kuchileya imwe melody nonaka. Ding ding. The same thing zvangoita uko unenge uchingokavhirwa kuti hapana chini, hapana mbira wawana because uri munhu unoziya unoya somewhere. Then toenda ku bass, BS, then up, up, then up, BS, then up, up, then bass. Ranasa arisire noise boom boom boom. Then wadaro manje unoya futa hapa, woya panapa, wobva wauya up, toda simbisa beat redu nembira, then woya up, woya panapa, then woya up, then woya panapa, up. Mirati to copy panapa to copy, woya up, to the copy, right click, paste, play. Then toya uchaga chimwa each twist up, then up, up. Then unopika ichi wotora ichi waist up, then up, up. Then nasin rumanya guys. Then where ucha goes my hits, ucha go my hits. Upika ichi waist up, then up. Ngochaga Samuel chiri up. Or up. Then odzora volume kunoko. The tit ndi odzora volume. Woya pana poto okay. Woya up. Then woya up, then uchaga something or mabodoro, way up and up, then woya up, then way up. Ogisas mabodoro. Amana kana onena ora sick. Then
tongotsvaga tsvaga murume wana zvinongoona hazvinene kuti kaichi ichi voisa apa then unenge uchingospice so family, thank you for iziwo nhasi handiende rangu mberi bit redu ndo rapera iri zimdhanzo ifoundation guys foundation hazvinene kuti kai ndadii kana ndadii so chinhu guys rangu ndicho ichi ndochisiya icho chirira then tosangana pane chimwe chirongwa msho malena mo apa rumanya boss pane noise so mundiregerawo nenoise boss noise irapa mahora pane vanhu vari kumeka noise panze so that's why ndaimanya ona but anyways I'm sure madzidza so ndokusiyirai mechidini mechitamba chirongwa see you